Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya ye MaBillboard ye CCC ndofunga nasi anongomuka wachiona ku Twitter kukazara MaBillboard ye CCC Chamisa akangozara pa MaBillboard ndofunga vabvumidzwa vanhu ava negovernment kuti vawanike vachisa MaBillboards avo around the country muri Zimbabwe. Asi nyaya iyi yazonetsawo vatsigiri vebato iro raiva rasevhi aKasukuwere vachiti aiwa zvaitika hazvisi fei. Bato rasevhi aKasukuwere rairambidzwa kuisa MaBillboards kosei bato reCCC pamwe chete neZANU-PF zvabvumidzwa kuisa MaBillboards avo muri Zimbabwe. So matsigiri veCCC pamwe chete neZANU-PF aiwa vari kufara vachiti vari kukampina, vari kupusha macampaigns avo muri Zimbabwe. Takuigira nyaya yekuti mutudzo kuti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe, zviri fei zviri kuitika here pamanyaya eMaBillboards muri Zimbabwe? Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.